Proverbs 19 verse 14. Dzimba nepfuma inhaka inobva kuvabereki. Asi mukadzi akanaka anobva kuna Jehovha. Zvinodambudziko rataita hama dzangu nderekuti vhesi rakuverengwa zvisiri izvo. Vabereki vari kuti mukadzi akanaka anobva kuvabereki. Asi pfuma nedzimba zvinobva kuna Jehovha. Tine vana vasina zororo nekuda kuvabereki. Dautare kwamuri nhasi vabereki kuti kana makaberekwa, makabereka vana. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari, ndozvinotaura shoko raMwari. Children are an inheritance from the Lord. Usabatwa nemweya wekufunga kuti zvauri kuitira mwana wako nerimwe gore neimwe nguva anofanira kubhadhara bheki pabasa rakanaka raunonga uchiita. Kutochengeta vana nekurera mwana kushumira Mwari akakupa mwana iyeye. So tine vana vasina zororo, tine mhuri dzisina zororo nekuti nana mai nana baba vari kuthreatena vana vakugara nemhuri dzavo kuti kana ndiri baba wako chaiwo chaiwo, kana ndiri mai wako chaiwo chaiwo, nditire chakati. Kana ndiri baba wako chaiwo chaiwo, kana ndiri mai nditire chakati. Wakuvarera bhozi waroro, wakuvarera bhozi, wakuvarera bhozi waroora. Kune vanhu vasina zororo vari kuitiswa zvinhu zviri beyond zvaakuzosaka vana vagume vakuenda nzvimbo dzakasiyana siyana kuti vabatsiridze umwe yavo kuti vakwanise kuita zvinodiwa nababa naamai. Zvatakaitira vana hazvibhadhariswi. Hapana chakaipa mwana akaita mhuri yake akatadza kuzodzosera kudzokera kwamuri achikupai, nekuti basa renyu semubereki kushandira vana nekuvapa pfuma nenhaka.